Musi wa27 December mugore ra1673, mambo wedu Yesu Kristu akazviratidza kukuru kekutanga kuna Margaret Mary Alacoque, apo akanga achipfugamira sakramende mumba maMwari. Kristu vakati kwaari, mwoyo wangu unotsva nechido chakaperera kuvanhu vose, asi kunyanya kwauri ndinodururira rudo urwu nemauri, kuti uwane hupfumi hwezvikomborero zvinoshayikwa muupenyu nokukunda zviedzo. Vadikani, musi wa27 June 2025, mugore reJubili yetariro, kumusha weMother of God kuLeicester, tiri kupemberera 350 Jubilee years dzekuzviratidza uku kwekutanga. Maiwe, inga Mwari vakatinakira. Mugore remhemberero yeJubili yetariro, toita zvakare mhemberero ye350 yekuzviratidza kukuru uku. Veduwe, wasara. Uyai muzogamuchira makomborero akapetwa pazuva iri. Ngatiuyei nemwoyo yedu midiki, tipuhwe mwoyo mukuru unobvira nemarimi erudo neruregerero norugare runopa simba rokukunda miedzo uye kutisvitsa kuupenyu husingaperi. Mwoyo musande kwazvo waYesu, tivanzeiwo paronda reparutivi rwenyu patinowana magrasiya ose. Musi